We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidza nemufaro pano pa Sly Media TV patiri kutevhenyura tiri muguta reHarare tichisvika kumativi mana enyika mungangove muri muno muZimbabwe maprovinces ese ari 10 tiri kusvika kwese kwese mungangovewo muri muAfrica menoti muri nechekupi kwamuri ikoko kana kuti muri kuEurope kana kuti muri kuAmerica muri kuSouth Africa regai nditange nekukutendai nekusubscribe kwamuri kuita kuFacebook, kusubscribe kwamuri kuita kuYouTube, aiwa zvese zvinofadza nekuTikTok zvekare. Support yenyu inotipasa manyemwe, inotidadisa mufunge tinotosiya tauro rakanyorova tichiziva kuti muriko imimi munotisapota pano pa Sly Media TV. Mufaro wangu kuti ndikuchingamidzei zita ndinonzi Simbi Yebasa. Setitle yamaona nhasi uno kwakaipa, nhasi uno hatisisi tiri kubvisa bhutsu, tiri kubvisisa vanhu bhutsu nekuti patinoenda kumatare kwanasekuru kwese kwatinoenda tinosvika tosikonzi bvisai bhutsu, apo unenge wapfeka sokisi manje rakaboka, apo wanzi bvisa bhutsu moza zvatinoitiswa. Aiwa Pauro anozoti ndakaita saivo pandakaenda ikoko, zvichireva kuti aiwa unoteedzera zvinenge zvichidiwa ikoko. Nhasi muchirongwa chinechi ngatidzifambirei chiri chirongwa chatinokurukura nyaya dzatinotapa pano pa Sly Media TV. Pamwe tipacho tinoenda kumaprisons tichinotaura nehama dzedu dziri mumaprisons imomo tichinzwa kuti vakapara mhosva idzi sei uye vakatongwa makore akadii uye ndezvipi zvavari kudzidza mumaprisons imomo. Tinopindawo zvekare mune dzimwe nhau dzatinotapa dzamunotifonera pano pa Sly Media TV kuti aiwa kunoko kune nyaya yakati tomhanya tosikoitapa nemajournalist ese ari pano pa Sly Media TV. Nyaya dzatinozoti togara pasi tichinatsodzidonongodza. Chakatipa shungu yekuti tidzidonongodze ndechekuti tinoona pamacomments apa kuti vanhu vanenge vaine nzara yekuisawo muono wavo panyaya imwe chete iyoyo, uye tichitarisa kuti chatinodzidza chii panyaya dzese dzatinoburitsa panapa aisi nyaya ye-entertainment chete, but panofanira kuve ne-educational element yekuti kana ndaona ndasangana nemunhu ari muprison akaba achiita kana kuti aita zvemadrugs ndikadai ndinopedzisirawo ndapinda muprison, tinoita toone chidzidzo ipapo. Regai ndirege kutaurisa hatisuda kuwanza munamato sadza richipora nekuti tateguru ndudzo vari muno mustudio kuti vatiudze kuti zvakafamba sei uye vakazviita sei kuti Charles aitorerwa sadza pamuromo nezvinhu achirisa kumuromo kozopedzisira akusvika zvazvigunwe zvakugumana nerurimi chete, vakazvifambisa sei? Aisiyo chete nyaya iyoyo. Kune musikana akanga
achirutsa ropa zvaitotyisa zvokuti akanga aonda zvekuonda zviya munongozivawo kuti munhu kana kutoenda kuchipatara unogona kutopuhwa kuti uda kuwedzerwa ropa nekuda kwekuti unenge warasikirwa neropa rakawanda panozorutsa munhu bucket pakaoma. Tabva ipapo pane mumwe mudzimai zvekare anga ari kuzvimba dumbu. Mudzimai uyu akarapwa zvekare natateguru Ndudzo. Uyu musikana uyu akarapwa zvekare natateguru Ndudzo. Pane murume futi watakaita interview ari kuBeatrice. Murume uyu akauya zvekare akasikurapwa natateguru Ndudzo. Nyaya dzese dzandiri kutaura idzi dziripo paSly Media TV. Tikatarisa yekuti murume aitadza kugara nekufamba akabatsirwa natateguru Ndudzo, ndio wandiri kutaura iye ari anga ari kuBeatrice, akarapwa akapora, akatobva ipapo akugara neese. Patakamutora interview aigara nerutivi kwete kana ne1, zvisina kumira saizvozvo. Tateguru Ndudzo vakati ngauye kuno ndimubatsire. Tikati vanozvigona izvozvo. Iye aitotaura kuti ndatadzikwa. Vanhu vese vatiri kutaura nezvava vakauya kuno kuSly Media TV, havana kuenda kwaTateguru Ndudzo, vakauya kuno vachiti nditsvagirei rubatsiro. Vanotera Sly Media TV zvatiri kutaura zvinozviziva. Imwe nyaya yatinayo ndeyekuti Tateguru Ndudzo vanobatsira pachena mudzimai anorutsa hafu yebhaget yeropa. Nyaya yakabuda musi wa15 May vasati vaenda kwaTateguru Ndudzo. Iye murume akabatsirwa naTateguru Ndudzo akanga murume aigara aitadza kugara yakabuda musi wa4 April. Yakagara kwenguva yakareba mukomana murume asati awana rubatsiro. Pane imwe nyaya zvekare yaTateguru Ndudzo vachipedza dambudziko raCharles uyo aishaya sadza rasvika pamuromo. Kwete rasvika pamuromo chete, aiti aseva paanosvitsa iri kumuromo rine risipo, paanotarisa mundiro manga makazara sadza rakazara anowana masara musuva chete. Zvinhu zvakaoma muupenyu hwaCharles. Inyaya yakazobuda musi wa22 May mushure mekunge tateguru vaenda panharaunda pamba pake pakanga vakanomubatsira ipapo. Takaona mashiripiti, muchadziona nyaya dzacho dzese dzinadzo idzodzedzi. Imwe yandinayo ndeu tateguru vakabatsira mudzimai akanga achizvimba dumbu. Inyaya yakabuda musi wa5 June. Nyaya idzi dzese idzi tiri kudzitaura nhasi nekuti panga tichida kupa nguva yekuti vanhu ivavo tione kuti varapwa zveshuwa here, vapora. Chikonzero taunza tateguru kunoku ndezvekuti vazhinji vari kufungidzirawo zvekare kuti mabhiribhidhi anenge achiitika. Kana achiti mabhiribhidhi tiri kureva kuti vanhu vanoekita kurwara ivo vasingarwari, asi vanhu ava tiri kutaura nezvavo kunharaunda yavanogara vanozivikanwa kuti vakanga vachirwara. Regerai ndipinze vadare pachirongwa muvaone. Ndina Sokostina murungu 1 ari paSly Media TV anotaura Shona. Handizoti anorota nechirungu rekawa nechishona. Mwana wokwamupuro. Ndinokuchingamidzai vatariri. Zita ndinoitwa Pelagia wokwamupurwa, sezvamangonzi wanzi murungu 1 wepaSly Media anotaura Shona. Aiwa, ndinotaura zvese nechirungu, mukazonipa mukana ndichakushishinirai chirungu. Asi ndinongofara kuti nhasi tawana mukana zveshuwa unorwadziwa mukoma Sly apa unenge wakapushikako obva wachimbosiya panze. Nhasi ndiri kuabvisisawo bhutsu nekuti vari munzvimbo yangu. Aiwa, tinotenda. Imagine ukabviswa bhutsu apa une masokisi kana kuti ari kunhuhwa kana kuti akaboka. Unoshaya kuti ochidii. Asi tinombovabvunza kuti kana ndine bhutsu handiti nekufamba kwechirungu ndiyo chidzekana ndikakangama. Tofana kuvabvunza. Hatofana wabvunza, tofana kutiudza. Ndokuti tiri kukati paseka kuvabvunza. Nhasi vauya kudare kwedu. Saka isu tiri kutonga. Vuramai tinouchira here kana tiri kutambirei kamuchirongwa Vuramai. Tateguru Ndudzo. Aiwa, tinokutendai nekuti gachira muchirongwa uyezve nekuti unza pano padare renyu, dare guru. Tinotenda zvikuru kwazvo. Aiwa, mapinda mudare raNamukanya, ende ichokwadi nderaNamukanya nhasi nekuti varipa ava ndimwene wazvo. Isusuwo tiri anaMukanya, iri muri vana Vuramai ndizvo. Ana Vuramai ndo kuti ndo mofu idzodzo. Ndo mofu. Vakadzi vana mhofu ndo vanodziva ndichira. Ana mhofu kwenyu kune basa. Hanzvadzi dzenyu kanzi dzinononyora ngoro yemurume kuti chihera special. Inyaya yekuti vanoshanda.
hanzvadzi dzedu dzinoshanda mabasa chaivo zvekushanda vane zvipo zvekushanda. hakusi kuti muri kungodzikurudzira here nekuti ndedzekwenyu? Aiwa vanadzo hanzvadzi dzedu vana chihera kunzeko vanotoona zvatiri kutaura panapa. Oneka asi chavasingadi havade kuparikwa. Musanditaura haipapo ukavaparika saka kune kumwe kutaura mutaura vane jealous hombe vane shanje vanoshanje nokuti anenge achiti inini hapana chandotadza kuita. tateguru ndoda kutanga nekubvunza imimi muchitanga kuti rovera runhare makataura zvekuti kwandiri inini ndiri kuda vanhu vanenge vatadzikwa nevamwe. Sei muchida ivavo? Ko ndikatanga kuuya nhasi ndatadzikwa mune rusaruro imi hanza ndarapwa hangu kwevamwe asi saka hanza ndatadzwa handibvumirwe kuuya kwenyere. Unobvumidzwa. Chinopa zvakasimba kuti tisimbise kudaro ndezvekuti iyo tateguru inova mhepo inopotera panapa kuti ini ndiuye kuno kuHarare waiva mutsimba wakakurisisa, waiva uri mutsimba. Kana muchiti mutsimba muri kureva chii? Kuti inini pachangu senyama sezvandakaita izvi ndaisada nekuti nzvimbo yandanga ndiri kumaundarweni ndine mabhizinesi angu andinoitawo ikoko nezvakawanda zvandinoita kupi zvandinoita ikoko. Vanhu vemataura muchiitawo mabhizinesi? Serious? Hakuna kungonoita bhizinesi remushonga chete? Aiwa. Tokuziva kuti mune famasi ka yemushonga? Aiwa. Isu ndo bhizinesi ratotoziva kuti mune famasi, mufamasi mune musana wevarume tichingoda ndo ratoziva. Zita rangu rebhizinesi vanotozviziva kunzoko hamane shamwari. Vanotoziva kuti ndonzi maflambo. Maflambo ndokuti chii futi? Taura ito nhasi muri kuda reredo. Nhasi hapana chinosara. Kuda zvinhu zvakanaka nekukurudzira vamwe kudawo zvinhu zvemhando yepamusoro ndo zvinoreva zita rangu kana tiri kubhizinesi. Saka wakaita mutsimba mukuru wekuti ndibve kuva ndinoshandira nekune mhuri kuti ndiuye kuno. Saka tateguru vaitaura mudare vachiudza mane chombo nevedzinza kuti ndiri kunzwa ruzha rwevapwere vangu vakawanda kunze ukoko vari kutenderera vane matambudziko ari kutadza kubatsirika. Ndo panouya shoko rearama muchibvunza kuti kana maenda kwamaenda uko toda vanenge vambotenderera vaya vari kuti vashaya chii pekubatsirika. Saka ndo vatakasumudzirwa naTateguru kuti ndo vatofanira kutanga navo ivavo nekuti vamwe vanosvika kufa kunze ukoko vachiti vakupera mwoyo kuti ndaedza zvese paida pfuma dzapera paida ndadii. Saka ndakungomirira nguva yekuita sei yekufa. Saka Tateguru vanenge vachimupa mukana wokupedzisira kuti achimboya udarikawo nekuno nekuti kuno kwavasati wambondiita sei wambosanganawo neni. Ndomusaka tikukurudzirai sei. Iro basa rakatanga rini? Basa rakatanga kuma 98 ndiri mwana mudiki. Asi munoziva kuti basa rechikaranga iri mutoro unonetsa kuti kana uri mudiki uchikura ugamuchire. Unogoda kutamba wakane dzimwe shamwari dzako dzechidiki kuti uzonzi unodhaivhirwa kana chiti kudhaivhirwa ndokuda kuti unosvikirwa. Zvinonenge zvinonyadzisa handiti? Zvinonyadzisa izvozvo kutaura chokwadi zvinonyadzisa pamazera edu atinenge tichikura nawo. Muri kumazera akadii papa? Ndanga ndiri kuma 14-16 years ikoko handandiri mwana mudiki. Saka mukukura imomo nekuramba chikaranga miti ndaitorotswa ndichitoiudzwa nekutoiziva. Saka mukukura nekuramba uchida kuvanda chikaranga ichi ndakasvika pakunovhura chechi kuita founder wekereke. Nditori bishop Musontori wekereke inonzi Vakundleri Apostolic Faith in Africa. Saka itoriko? Iriko. Saka muri kuita double dipping? Aiwa kwete kuti ini ndakadai so zvandakaita izvi ndiri homwe yaTateguru handitika ine zvainodawo. Saka zvinhu izvozvo zvinokumbirirwa nehama handimazvona zvoti chero mukatarisa zvandakaita zvino izvi kuti muti munomboya kudare ndichipfeka hanzu dzematare zvinogona kusaita sei
kusatobuda azvigamuchirike handiti mapona saka iyoya yese yanga iri nzira yekuda kuhwanda chikaranga kuenda kuchechi kwauri kutiza chikaranga asi pandanga ndakangwarira ndepekuti ndakagara ndaudzwa kunzi usaite mistake yekutuka midzimu. Saka ndo pandatoti pachechi munhu akabudirwa kana kuti akaita mhepo inenge yaenda pari aitukwe inotaurwa nayo kana wauri mudzimu woiswa kudzinza rawo chikaranga chogadziriswa chovapo kana vanhu vachizokumbirirawo kuchikaranga kuti womurenge ichinamata zvese izvozvo kana chikaranga chikagadzirwa zvakanaka hazvina dambudziko zvinotoitika zvazvo. Saka ini ndawandira uku ndawandira kuchechi handisi kunyatsoda kunomira pamatare epasi chigare ndopana tateguru aiwa waramba uri uku ndakumbokubata ndokuzobviswa kwandakaitwa uko kundichiuya kupi ndichiuya kuno saka kunoku ndakabatwa nematare atateguru ndomusakani muchiona ndichikuti aiwa ndiri kuita zvandakanzi ndiuye kuzoita sei kuzoita saka ndisingatsaudziri ndichikuti tipei vanenge vambotenderera vaya vaya ende chokwadi ndo zvamaita. Une mubvunzo here tisati taenda kuti tinonzwa vanhu vacho vavakabatsira vanga vatenderera kuna tateguru? Ndinotenda tateguru vataura nhau yekuti ndakanga ndamboda kuwanza kuti ndanga ndinewo kuti ndaikwanisa kurapa nemiti saka ndiri bishop. Ndofunga ndobva paita mubvunzo wandada kubvunza kuti nai tateguru ndofunga tinonzwa kuti makristu vanotaurawo kuti zvechivanhu izvi zvine mweya tsvina. Saka imimi manje mbva mataura kuti imimi mutori bishop wechechi, saka ipapo ukama ihoyo muri n'anga futi muchicha mungadawo kutaura pamusoro pekuti mabhishop acho notonzwa pamwe pacho vanenge vachitaura vachishoropodza chivanhu imimi, asi imimi mati makatombotanga muri ikoko. Ipapo pamuri kutaura ipapo kunenge kuri kukanganisa kwekutaura kuya kunoitwa kwekuti kana munhu akamirawo apa akati ndiri bishop wekereke anditika anobva atanga kuti chivanhu mweya yakaita sei mweya yakaipa. Asi mukada kuzvitarisa izvozvo hapana chatenge tichitaura nokuti mukatarisa ivo vamabhishop acho vanotoshedzwa nemasenemu kureva kuti masenemu ayo mazita emadzitateguru handiti mapaona akadaidzwa nezita rake kunzi Stuart seni ndikanzi Stuart ndotogumbuka kuti mwana mudiki anga nditi Stuart kuti aregera nditovandudzo handiti mapaona. Saka zvimwe zvazvo hazvinhu zvatinotaura asi tisingakwanise kuzviparadzanisa, asi kana tichitaura togona kuzvitaura paruzhinji asi tisingakwanise kuzviita sei kuzviparadzanisa. Zvikureva kuti munhu wese ane dzinza rake. Hapana munhu akadonha kubva kudenga kana emukanya. Munhu wese akatoberekwa nababa wake namai vani nababa wake namai vake. Uyezve chero tikatarisa iro bhaibheri shoko raMwari parinotangira pana Mateyu 1 pepe rotaura madzitateguru aJesu handitika romataura ese uyezve iro shoko irorari harina parakazombooti munhu kana achinge afa wava mweya wakaita sei wava mweya wakaipa. Handiti mapaona. Saka tinozongozvitora kuti totadza kuparadzanisa mweya yengozi, mweya yezvikwambo nemidzimu yedu. Hatikwanise kuzviparadzanisa zvinhu izvozvo. Saka totangotiedza chinogona kuya pamunhu mweya wakaita sei mweya wakaipa tisina kutanga tabvunza mhepo. Ndofunga ndadzoka paya pakuti inini ndiri kukereke uku ndaiti chero mhepo ikanzi yadonha panapa vamwe vachiti dhimoni ndinoti watange tabvunza mhepo iyi kuti mhepo iyi ndeipi. Kana iri ngozi yotaura kuti inini ndiri ngozi uri kudei ndoda kuripo ndoda kudai takutotora veukama vatoti chiendai nenyaya yekuchikaranga mugadzise nyaya dzenyu. Chii chinoitika kana munhu akasagadzirisa? Munhu akasagadzirisa matambudziko aya haaperi angatoende chero kuna muprofita akaita sei akapuhwa matombo chero akapuhwa oiri chero akapuhwa chii zvacho kana usina kugadzirisa dare rechivanhu kutambudzika kwako hakuperi. Kutambudzika kwako hakupere. Nditateguru Ndudzi. Ko zita renyu riri paEcoke chinonzi ndere kubasa kwa tateguru Ndudzi? Ndonzi Stuart Ndudzi. Stuart Ndudzi. Zvitona makadzidza navantu zvakuti Stuart taidzidza nayo. Vari kutondiona.
aiwa ndizvo ndafara kuruza ndandisingariziva pese pavo ndaingoziva kuti tateguru ndudzo ndo zvandandiri kuziva izvi. Aiwa tafara kuruza vateereri ndivo tateguru ndudzo vari kutitaurira tsika nemagariro uye zvakanakira chinamato chese chekunamata uri kubhaibheri nekunamata uri kunyika dzimu. Toda kuti tinzwe nyaya yekutanga tateguru nyaya yamakabata iri nyaya yaCharles mukomana akanga achitorerwa sadza pamuromo uye paine zvinhu zvamashiripiti aiitika pamba pake. Vateereri, regai tisiyire nyaya iyi kuna natarumbidzwa vatiplayere nyaya iyi tinzwe kuti zvakamira sei muupenyu hwaCharles. kg yehufu pamunhu anogara ari 1 unokwanisa kuita mazuva akati rebei uchikwanisa uchibika sadza uchidya. Asi zvinondishamisa ndezvekuti pa5 kg yehufu handipedzi kana kuti 3 days 4 days hadziperi upfu unenge watopera. Zvinotoni zvakaitika kwenguva yakati rebei izvozvo zvandonyatsokuona kuti upfu pane zviri kutora, pane zviri kudya upfu. Ndine rimwe zuva zvakare ndichidya sadza ndapedza kubika, semunhu asinganyatsi kuona katochika kando zvandokashandisira kuti pakudya nepakubika ndendakangotarisa paraundi yelaiti. Saka ndakati ndichidya sadza ndiri kugadzira musuva kuti ndiseve muriwo, ndakazoona musuva pasina paruoko. Pandiri kuti ndino semunhu anenge ajairawo matambudziko ake anenge achisangana nawo akati wande, pandiri kuti ndinotora zvakare mumwe musuva musadza, ndiri kuona sadza rekatosara kamusuva kadiki diki. Saka zvinhu zvandakasangana nazvo ndingati kusvika pandiri nhasi izvozvizvi ndine pawiki zvogona kuitika ka1 kana kuti zvogona kujamba pawiki zvoitika kana kuti pa2 weeks. Misati maenda kure mukoma, ndinoda kukubatawo ipapo. Munofunga mataura nawo futi yekuti matambudziko angu anosanganisira kusaona. Zvinhu izvi vamunogona kunyatsorangarira kuti zvakatanga panguva yakati kusvika nhasi, pamunogona kurangarira kuti zvinhu zvakatanga sei izvi? Chokwadi pamaziso aya ndiri kurangarira kuti pandakamboenda kumusha, pandakaenda kumusha ndakaona zvinhu zvandisati ndamboona. Ndakangoonawo imwe hama yangu yanga iri kuseri kwechirugu ichivhiya shato, nyoka iya inonzi shato. Hama iyo munhu mukuru, amudara mukuru, vanozviita masabhuku kumusha. Saka inini handina kuita basa nazvo zvangu semunhu anga angobvawo kuchirungu chiti ambonoona hama kumusha. Sezvo kuchirungu ikoko ndandichisangana nemamwe matambudziko ndikati regai ndimbonoona vakuru ndinzwe kuti chii chiri kuitika kuti upenyu hwangu urambe hwakasunga kudai. Ndichisvika kumusha ndo pandakaona pari kuvhiyiwa shato. Saka handina kubvunza, ndakangoshamisika kuti ko pari kuvhiyiwa shato. Izvi handizivi kuti kutoona kwandaita uko ndatozviwedzera mumwe moto muupenyu hwangu. Saka handina kubvunza, ndakabva ndazongoti mangwana ndakuoneka ndichidzoka. Handina kuzotora nguva yakareba, ende kubva dhei iroro randakaona shato ndakatanga kusangana nematambudziko ekuti marriage yakabva yasheka, ndichibva yaparara. Mari chaichai kubata mari dhola chairi muruoko ranga risingabatiki. Ndakabva ndatanga kusemwa nehama, ndakabva ndatanga kushayiwa chokudya. Panguva iyo ndakabva ndatanga kurarama upenyu hwekuti ndakatomboita street kg. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.
Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ndo naurwa ya Charles mkomana akataka fambira akanetwa interview na Pelagia Sokostina ari kumba kwake achitotsvaga rubatsiro tichibva ipapo tichibva pa Sly Media TV yakagarawo iripo kusvika tateguru vazoti ayo mukomana uyo wamuri kutaura nezvake ngaauye kuno. Isusu tikati hatifungi kuti anokwanisa kutouya nokuti kana motikari yaanogona kuenda nayo kuuya ikoko anogona kutobeuka. Vakati zvakanaka regai tiende tigoenda ikoko. Tisati taenda kuna tateguru ndudzo tinzoti nyaya vakaifambisa sei, rega tiende kuna Pelagia. Ndanani vatiri kutandara navo pa Sly Media TV? Nhasi tiri kutandara na Caroline Gombedza, hanzi muri sei, Vincent Charles Tsano, Leon Kashoti, rovai basa tateguru vura mai tiri kukuonai right now. And then Pelagia Mukora, Morning Sly TV ndanonoka kusvika, azonzi neshamwari yake takuregerera. Vari kuregerana zvavo varimo mucomment section. Saka ndova tiri kutandara nhasi pa Sly Media TV. Tinotenda zvikuru kwazvo. NdiPelagia ndiye akaita interview kuna Charles. Tiri kuenda ikoko mota yedu yakaita breakdown. Ikauraya zvinhu zvakawanda zvoti macharges achazvika kuma 800. Pelagia, mukomana pamakamufonera muchiti mota yedu yafa akati chii? Patakamufonera tichimutaura kuti tichati nonokei nekuti mota yatase yafa. Ndopakabva ati inini kunoku pamakuseni pamangotaura kuti muri kuuya kuzondiona, chaitanga ndechekuti changotanga ndechekuti ndaita dzungu ndokubva ndatodonha pasi ndichinzwa kupera simba. Saka ndabva ndatoziva kuti zvinorevei, nekuti wese akada kuzama kusvika pandiri kuti andibatsire, hapana akasvika. Hapana akasvika, asi isu takazopasvika. Mota yakafa yakaita ma expenses anosvika kuma $800 asi takabva tati iyoyo ngaisare yakamira payanga yakafa, tikatumira imwe motikari ikanotora vanhu kuchitungwiza ikaenda nawo kunyatsime. Tasvika tata interview ndo pakazonzi natateguru ngauye kuno. Tateguru, ndimi makabatsira Charles. Mudare makabuda kuti mukomana uyu iye zvinezvi akapora, akudya sadza, nemusikana wake wamakasiya mabhabhatidza ipapo, upenyu hwake hwatwasuka, akupenyerera handsome yako natsooneka zvakanaka. Chii chakabuda mudare chaikonzeresa mukomana uyu? Hongu anotaura kuti ini ndakaona sekuru kana kuti hama yake ichivhiya shato, asi chakabuda mudare pane zvamunorangarira here imimi zvinezenge zvichizotaurwa nevanhu? Tinoziva kuti pamwe muri homwe asi sekuru vanenge vachibata mabasa. Inini chandinozoita kazhinji pachangu, kana mukatiendesa kumabasa, mukaendesa tateguru kumabasa, ndinozotorawo nguva yekuzoteererawo zvamunenge maitawo, ndichida kunzwa kuti zvanga zvakamira sei. Nokuti pazvinenge zvichiitika inini ndisingazvizive kuti zvizve zvichiitika. Saka ndinozotorawo nguva yekubvunzawo manechombo kuti zvakamira sei, zvizva zvichinyatsoitika, zvizve zvichiitika. Ndozotarisawo basa racho kana muchinge mariita imimi. Right. Inini ndakanzwa kuti iye aitofungawo kuti akaona imwe hama yake ichivhiya shato. Asi ndakuzotarisa dare rakanga richitoramba, raita seraitoramba kuti uyu aivhiya shato iyi, pamwe kuda yaitowo nyaya yekuti aida kutsvagawo dehwe reshato tatengese. Hazvinei nechekuita neizvi. Akaudzwa nyaya yake kubva payakatanga ari mudiki, mhepo yaakapfekedzwa ari mudiki, kana tisingakanganisi, kana varipo vazukuru vanoteerera kuti dambudziko remukomana rakatotanga ari mudiki agere nambuya vake. Ndopakapuwa mhepo yechikwambo ipapo. Zvekuzotaura hedu mazita ayo takadai hatizonazvo hedu, asi ndopakatanga dambudziko rake iye mukomana ipapo. Akasvika paukanganiswa chikoro, kusvika zvazoitika zvese zvakaitika izvi. Saka tateguru vati handi basa, ndofunga ruzhinji rwakaona mashandiro akaitwa basa rariya kuti hapana kubviswa kana chikwambo, hapana kana kubviswa kana nyanga kana dumwa kana chii chakabviswa,
asi kuti mhepo payakabuda yakabva yangopingwa ipapo ndokubva yaparadzwa, ndobva musha wake wapumwa, ndobva apuwa miti yekushandisa. Sasa ndobva atanga kudya. Ndakatomusiyira ipapo akatosiyirwa mukomana wedare kana ndisingakanganisi kunzi asare naye ipapo aone kuti pane chii chichasara chichiitika pamusha. Atikazosara hacho chichiitika chatakazonzwa nemukomana ari ikoko ndechevagariwo venharaunda vakanga vakuda kuuyawo vachimupa mhosva kuti vazoshedzawo n'anga pamusha wadiwa achita senge vanga vaida kutopawo mhosva dare ratateguru kuti zvaitika pazvaitika zviri kunze kwemutemo. Saka ndo mafambiro azvakaita. Munonzwa sei kana muchiti munhu wamabatsira mozoona munhu uyo dambudziko riya rapera? Imimiwo sedunga munhu zvimwe zvacho zvinenge zvichiitwa natateguru anopotera pamuri. Inini ndinotonyanya kufara zvikuru nekuti ndechiti zvandakanzi natateguru ndo zvavari kuda kuuya kuzoita kuno kumapfunga utsi, vari kuzadzisa basa ravo. Nekuti dai zvavisingaitike ini sedunga munhu kana kutaura kunoku pamwe ndakatotiza ndakadzokera kubasa rangu randinoitawo risinei nechikaranga. Saka ndo zvimwe zvinozondipawo inini kunyatsoda chikaranga chacho nekunyatsofarira kutateguru chino ndiri pandiri ndega ndichitoonawo kuti uyu munhu ari kutotaurawo kuti akabatsirika neizvi, munhu akabatsirikawo nezvakabatsirika neizvizvi. Saka ndinonzwawo kufara ipapo. Tinotenda. Pane makoments aripo ungambotitaura here Pela kuti vari kuti kudi? Alright, Pelagia Mkora, sasita wangu. Hanzi dzimwe nyaya muchitaura unoti manyepo, asi ukazoona munhu achitaura dambudziko rake ega and obva abatsirwa achiita zvakanaka, zvinoreva vana sekuru vechokwadi variko. Thank you Sekuru and Sly TV team wekune kubatsira kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe. Tinotenda. Even Alan Nyanyiwa anoti iye rovai basa tateguru. Ndimuri kutaurwa apa tateguru zvekare kunzai wachi rovai basa. Leon Kashoti ari kuti yamboverenga chinzi takuregerera. Libert Mombera akuti tateguru mobata pakuru 2020 ndainge ndafa nepoison makandibatsira paya. Amene kuti mamuzera anonzi Libert Mbombera. Libert wakabatsirwa natateguru kupi? Kwakuri kuDarwen here kana kuti muno kana kuti kupi? 2020 kakare wakabatsirwa kupi? Zvingabatsira kuti vaiyeuke nokuti vari kubatsira vanhu vakawanda. Vazukuru zvekare amene kuti muda kuti kudii kune vazukuru venyu vari kupupura kuti makavabatsira uyu hanzi anga adyiswa poison. Ndo zvandogara ndichitaura paya mukanya pamunombotaura neni kuti aiwa tateguru vakatanga mabasa aya kudhara. Takabatsira vazukuru vakawanda variko kunze uko. Saka kana mutonzwa uyo achitotaurawo ari kutotaura chokwadi, semabvunziro amamuita ngaapindure kuti ndiwe dunhu ripi, noti vazukuru vacho vakaita sei vakawandisa. Handikwanisi kuziva nemazita nekuti ndinhingi nanhingi. Ndotokundwa kutoziva vazukuru ava nemanechombe emudare, ndondozowana nguva yekutaura nevazukuru. Pane zvakare anonzi Motres Wena Matete ari kuonawo zvekare ari pano paSly Media TV. Ukabva wati halo nesu halo kubva kuHarare, amenoti uri kutiona uri kupi? Zvinobatsirawo zvakare kuti mutitaure kuti muri kutiona muri kupi. Ryan Matthews, thank you so much. Dorika Mukanda, thank you so much for watching live on Sly Media TV. We value your contribution on this live broadcast. Zvikanzi naDorika Mukanda, tinotenda tateguru nekubetsera. Mashoko ari kuuya kwamuri zvakare kubva kuna Dorika. Aiwa, tinovatenda vazukuru kana ivo vachiona kushanda kwatateguru. Nekuti vanoona kushanda ndo vazukuru vanenge vachibatsirwa natateguru. Inini handizive. Nekuti chinenge changoitika tateguru akaita zvavanenge vaita nevazukuru vavo. Kana ndasarawo ndava ininiwo ndienda ngofanana. Saka kana vazukuru variko kunzi vanenge vaitirwa matare natateguru vavo vachinzwisisana nezvavanenge vanzi vaite vachitaura vega kuti vari kubatsirika. Akuendekati kudi ndotowedzera kufara. Handitika. Libert apindura urumuona here Ningirikini Mbombera. Libert kuMount Darwin pastop lodge pamba pavo ndaibva kuGokwe ndichishanda kuya ndichiita angoti ndichita mukavadaro vanobva vanoziva kuti uyu ndiwo ari kutaura kuti makamubatsira palodge kuMount Darwin achibva kuGokwe kwaaishanda. Haya ndamurangarira. Pane imwe futi zvekare kubva kuna Alan Nyanyiwa ungaiverenga here? Sekuru anzi naAlan, sekuru ndatambura mudzimai wangu ane dambudziko rekuti akatakura pamuviri panobva 5 to 8 months ndinobva ndatambura sekuru.
dzinobva ndatambura sekuru ndosvika kutaura nauyu Alan Nyanyiwa aita dambudziko rekuti mudzimai wake ari kuti mimba yakangosvika pa5 kana kuti pa8 months inobva yabva. Anobatsirika. Ndinovimba pano mumwe muzukuru wandakamboona wamakauyisa kudare anga ine dambudziko rekuti akasangana nemudzimai anobva atanga kuteera mimba dzichikanganisika mumwe wamakabatsira taurai tinzwi saka muzukuru iyeye ndakazomuona adzoka kudare achitotendawo kuti zvinhu zvake zviri mugwara rakanaka. Saka izvezvezvo zvinogadzirika. Muzukuru ngauye asangana natateguru asatyira kure ngauye. Aiwa, namba dzatateguru dzinoiswa pascreen ipapa kuti mugokwanisa kunge muchivafonera. Zvikanzi namotres wena matete hanzi ndiri kuCape Town Stellenbosch motaura Africans Stellenbosch hanzi too much rain. Makadii tateguru ndimuri kutaurwa nawo nhasi harisi dare redu matitorera dare. Aiwa, ndinofara zvangu muzukuru kana uri mupenyuwo kuri sei mhiri ikoko. Tinotenda Alan Nyanyiwa hanzi zvo ndiri kukuona itateguru ndiri kuBotswana ndo zvaari kutaura izvozvo. Chii chingave chinokonzeresa matambudziko akadano kuti uya agona kutaura dambudziko remudzimai wake asi chii chinokonzeresa kuti mimba nguva nenguva nguva imwe chete kana yasvika pamwedzi imwe chete nhumbu dzibve? Ndo musakani muchiona tichikurudzira kuti munhu ane dambudziko rake asati afungira zvakawanda, asati apara mhosva, asati apumha vanhu, kuuya kudare kwakakoshera izvozvo. Nekuti dare tateguru ndo vanoona kuti chakonzera kuti dambudziko rivepo chii. Kana vachiona zvinobva zvakudzikamisa wewe wobva wabatsirika zvobva zvapera. Saka zvakawanda zvinoitika. Zvakawandisa zvimwe zvinoitikawo paidawo dambudziko renge ririwo kumukadzi anoona akaida kubatsirwa iwo pachake pasina uroyi zvinoitika. Pamwe pacho futi zvoitawo futi uroyi kuti panewo vanenge vachitoshereketawo vachidawo ropawo vana vadiki vachida kusvodzesa izvo zvinoitika. Koitawo zvakare kuti munharaunda maunenge mugere chero munasiri ukama vari pamwari vanogona kutogadzira mharadzano dzenzira kuti munhu angodarikawo neipapo mimba yotoita sei yobva. Zviriko imhando dzeuroyi dzisedzo dzinosanganikwa nadzo. Saka kuuya mudare kwakanakira kuti tateguru ndo vanobva vaona kuti aiwa chakonzera dambudziko iri ndeichichi. Saka tochigadzisa takadai. Ndiuye kwauri Phela ndiwakaita nyaya yachause mamwe mashiripiti aiitika pane zvaataura pavhidhiyo asi pane chidimbu chiri paYouTube. Ndezvipi zvimwe zvaunorangarira zvinoratidza kuti upenyu hwachause wanga hwakaoma? Chandinorangarira ndechekuti Charles aitaura kuti mamarriage chaiwo kuti agara nemudzimai zvanga zvisingaite nekuti aiti kungogara nemudzimai yeye aipedzera mudzimai yeye atomutsvagira boyfriend nekureva kuti iye aiti even kuti kutodya bota nemudzimai wake chaiko aisakwanisa nekuti muviri wake waingotongoneta ungorunguzvika. Saka iye aitaura kuti inini chaiye kuti ndiwe mudzimai anga apedzisira kumusiya anga ari mudzimai wechifo. Uyu atakazonge watakasvika naye akazobatsirwa nasekuru anga ari ndiwechitoro chechi5. Saka aitaura kuti mudzimai apedzisira vanouya madzimai avo kuti tokuda asi anozopedzisira anditira boyfriend. Ndorimwe dambudziko raisangana naro. Tinoona zvakare kuti Charles anga akadzidza anga akadzidza sekutaura kwayamboitwa nasekuru Ndudzo vachiti zvakatanga kuzomukanganisa muchikoro. Ndofunga ndiripo pandichinzwa dare nekuti rakaitika pajekerere nesachinzwa kanzwa kuti akatotaura kunzi izvi zvakatanga kuti aform 2 aigona chikoro asi zvanga zvakumukanganisa kuti asawane kugona kwacho muchikoro nyaya yekuti mhepo dzacho dzaitomutera asi munhu aitogona chikoro iye Charles wacho. Vateeri tina tateguru Ndudzo mustudio nhasi kuti tikurukure tichitarisa nyaya dzavakabatsira vanhu vanotambudzika vakanga vasina mari vachivabatsira mushure mekunge takumbira rubatsiro pano paSly Media TV. Tinoda zvakare kuti tiende pane imwe nyaya tiri kuenda pane ipi zviya ndiye mukadzi wokuzvimba dumbu handiti tiri kuenda pane mukadzi akanga achizvimba dumbu tasangana naye pano paSly Media nhau dziya dzibva dzatapwa ndobva auya zvakare achiti ari kutsvaga rubetsero. Tateguru vakati aiwa uyai naye tinotenda muchandiregerera hamene zviri kungoitika panapa.
right, regai tinzwe kubva kuna mbuya vakanga vachirwara nedumbu raingozvimba nemakumbo achizvimba. Maita basi. Inini ndonzi Mai Mutumba, ndine 3 years, ndine dambudziko rangu redumbu iri. Dumbu rangu rinozvimba ri one side rekuleft rinofunga mukatotarisa munoti rakatozvimba kuside ikoko rekuleft. Ndakamboenda kuna chiremba. Ndaenda kuna chiremba kwaMurambinde vadanonzi ndiende musikani. Ndaenda musikani vananzi problem yangu ndiye liver yangu iri kunzi yakasvimba. Saka ndabva kumatest ikoko ndazodzoka kuno kuti vananzi ndiende kuCT scan kuti ndiwane kubatsirwa ndito operation. Asi ndikuda kwemamiriro ekuti ndakabva ndashaiwawo mari yacho yekuti ndinokwanisa kuitwa sezvinodiwa nana chiremba. Alright. Nyatso yekutsanangura zvizere kuti kutanga kwayo zvakangotanga sei kuti zvizosvika pazviriko zvino. Matangera zvakaita ndekuti ndakatanga kuita pamiri pekutanga. Ndaita pamiri pekutanga nobva ndarodzwa nemudumbu. Ndarodzwa nemudumbu pamiri paipakamba kwapo. Pabva ndikatanga kunzwa ngemudumbu mangu mune chinhu ndengonzwa chinhu ndaikatanga kunzwa kari kanhu kadiki. Saka ndikatanga pane chinhu chinenge chiri kuzvimba mudumbu mangu kana kuti kuri kuside kuleft ikoko. Saka ndichinzwa chichivhimba ndobva zvambonzi hande kunana chiremba. Ndaenda kugomo mba ndanotariswa. Zvikanzi unoda kusukwa chibereko. Mba ndasukwa chibereko. Asi chinhu ichi chakaramba chichingoita sechinhu chiri kutokura mudumbu mangu. Ini ndaitochinzwa kuti chinhu chiri kukura but chiri kukura chiri kuside. Saka nekuda kwekushayawo pfuma yekuti ndikwanise kuenda kunotariswa futi zvekare. Nekuti murume wangu akambatizwa atinoti dambudziko rinenge rikutokura ruda futi mari yakawanda yanga yakungoramba ichiita ichibuda. Ndakamboedza kune vechivanhu. Pamwe ndokwanisa kuti ndibatsirike. Asi ndakatombodzama kubatsirwa ndazvakundikana. Ndakaenda kuchivanhu. Inini mumusha medu mandakaberekwa. Ndivogamba medu namai vangu ndatosara ndiri 1. Vamwe vakapera kufa. Ende ndikatasana sisi wangu vese vakafa vachizvimba futi vaizvimba dumbu irori. Ende same side rakazvimba rangu ndo ravaingozvimbawo futi dumbu. Saka ini pandaenda kubatswa ndaedza kutsvaga. Saka vanoti chivanhu chiri mumusha mamaberekwa. Mune munhu ane ushereketwa hwainawo. Saka munhu yeye ndiye ari kukupedza makajikiswa muri vana vadiki. Ndo chinhu chinenge chichikura mudumbu menyu. Dzimwe nguva ndotonzwa kunge chiri kufamba, dzimwe nguva chinogona kunge chiri kutoya kuzoda kuzondivhara pahuro apa. Saka chinongoita zvakasiyana siyana zvachinenge chichingofunga. Dzimwe nguva ndozvimba makumbo. Nonga ndinenge chabva kuti ndozvimba makumbo ese. Anozvimba kutangira kusvika kupisuka. Ndozvimba zvokuti ndisingachagona kufamba. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Thank you so much for your support on Sly Media TV. We are live from our studios in Harare. Tiri pachirongwa chatuti ngatidzifambirei. Nhasi tiri kuita review yevanhu vakarapwa natate Gurundudzo. Kwete ivava chete nevamwe vakawanda asi tangotora vashoma vacho vakauya vachitsvaga rubatsiro pano paSly Media TV. Iyi inyaya yemudzimai akanga achizvimba dumbu nekumba kwavo vamwe vemumba mavo vakashayawo zvekare. Tinoti mweya yavo ngaizorore murugare nekuda kwechirwere chimwe chete chekuzvimba dumbu. Akazoya achitsvaga rubatsiro akutyawo kuti neniwo ndini ndingagona kuteera nekuti naiyewo dumbu rakazvimba. Chiri chirwere chakatora vamwe. Kune varoyi kunzoko. Tateguru, varoyi variko? Varoyi vakawandisa variko kunzoko. Mukadzi uyu achiuyawo zvekare mudare renyu. Munhu watakanga tateitawo interview naye pano. Iye zvinezvi mudzimai uyu toda kungoti vanhu vazive kuti akupupura kuti zvinhu zvake upenyu hwake hwachinja. Takada kuti tisati takurukura Pelagia asati tarisira kuti ndanani vari kuningirika. Tiplay audio yake atinokwanisa kuzaona kunomuona. Tikuudzei zvaari kusangana nazvo muupenyu hwake. Regai tiise audio yacho pamaiki tione kuti inokwanisa kunzikwa here. Tiedza. Zvinezvi ndanani kuzvimba miri hachazvimbe, makumbo hachazvimbe,
zvimwe zvese zvinezvi zvaraiti zvavakataura zvese setateguru ndo zviri kutoitika. Saka ndorangotenda hangu nezvavakandiitira nekuti zvinezvi ndaakunzwa zviri nani chose, handichanyanye kurwadziwa mumiri sezvandaita kudhara. Munhu ndairodzwa singaiti, asi ndofunga kuti pamberi apa zvese zvinenge zvanyatsoiraiti because miti yavari kundipa tateguru iri kushanda singaiti. Saka ndangotenda hangu kuti vanenge vane matambudziko ekurwara ngavangoendawo kuna tateguru vanobatsirwa, nekuti ini ndave kunzwa nani chose ende zvakataurwa zvinongoitika. Saka tinotenda zvikuru kwazvo. Zvimwe zvezvimwe muchidimbu tateguru, kana muine ruzivo kuti zvakanga zvataurwa muupenyu hwake nemhuri yekwavo yaipera nekufa, chii chaikonzera matambudziko aya, uye tateguru vakati ndezvipi zvimwe zvingazongoitika muupenyu hwavo mushure mekunge vatanga kubatsirwa saizvo? Tiri kunzwa kuti achiri kurapwa asi akuratidza kuti ane tariro semunhu achiri kubatsirwa asi aritaura kuti ndaanani zvachose. Musikana uyu nyaya yake pandakaizoiteverawo mabvawo kuiita, dare rake richitaurwa natateguru mudare rakataridza kuti rine vapenyu vari kumusha kwavo vari kukonzeresa matambudziko iwayo. Ndo musakani vese vasikana vaifa nehosha imwe chete. Saka pahosha imwe chete iyoyo musikana auya mudare akukumbira kwakasimba kuti todawo kuti zvakaipa zvidzokerewo kuvaridza achera gomba ndiye ngaawire mariri. Saka kusazivawo kuti izvozvo zvacho zvine zvati zvichiitika here hatizozivi zvedu, asi chatongozivawo ndechekuti munhu akakumbirawo zvaanenge akumbira kuna tateguru kuti abatsirike, mabatsirwo anenge akumbira iwayo anozadzisika. Tinotenda. Une imwe mubvunzo here Pelagia kuti pane vari kutiona here vanoda kutaura natateguru? Asi chirungondifadza hangu panyaya iyo ndechekuti iye ari kupupuro hwake ega kuti dumbu rake rava pakanaka, haachazvimba. Indakatomboendawo nemuchovha wangu kunomuonawo semuzukuru, noti ndinozomboteerawo vazukuru vanenge vabva mudare vatateguru ndinoonawo kuti zvakamira sei. Handakuonawo sekuti chiso chake chinenge chapenya semunhu kadziso chakuonekera kudzoka kuita mandara. Aiwa, tinotenda. Vazukuru ndo mabasa ari kubatwa natateguru Ndudzo. Zvoreva kuti kana imimiwo muine matambudziko akafanana nairori kana kuti akarerekera kuna irori, muri kungoona kuti vari kutaura kuti aiwa apinda mudare ratateguru Ndudzo haadzoki akadaro, anotobva ikoko aine zambuko. Ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo. Nhamba yatateguru mune muchiiona paskrini ipapapa. Regai timboenda kuna mwene wazvo. Alright, pana Tanya Dube ati iye mukoma Sly ndikukumbirawo kubvunza tateguru vanokwanisa kusunungura murume akasungwa kuti sikarudzi isamuka pabonde here? Hai, ndachiziva kuti chauya mubvunzo. Sei wati ndanchiziva mukoma Sly ka nyaya dzakadai asi varume vazhinji uye arrested takasungwa mudzimba umu tangogarira marata tagarira marata ende zveshua iri dambudziko rekuti riri kuitika tateguru. Unofunga mandinofamba nemandinosangana nevanhu unoinzwa nyaya iyoyi, unofunga kumakicheni patukwa vanonge vachizongosimbisana zvavo, asi iri idambudziko tateguru rekuti madzimai mazhinji vazukuru venyu vangogarira zvavo muserevhitasi hapasisina. Sekuru hanzi dziri kuita spaghetti. Aiwa, tinadzo hwire idzodzo dzinoita izvozvo. Kungoti chete variko havasi vakadzi chete anorwara kuti aiwa ari kungoramba achiteera. Kuvarume variko vanosungwa musana iyoyo. Asi chinoitika ndechekuti hapana anozodake kubudikira pachena kuti ndakambenge ndakasungwa ndakazoitika izvi. Asi vazukuru vangu vanozviziva variko kunze ukoko, vangu vaine matambudziko iwayo variko vanozviziva. Aiwa, zvo zvinogadzirika izvo. Zvinogadzirika. Asi nyaya yanyanyobata ndeyekuti unenge wakaita se wakasungwa kuti sikarudzi isamuka pabonde. Anogona kunge akasungwa. Kusungwa kuita sei kuti munhu anotanga kunzwa chirongwa ndibva matsanangura ipapo tateguru. Zvinoitika ipapapa ndezvekuti mahomba rumai
vakawanda vamwe vanogadzira dzimwe nhumba kunze uku nevamwe vasikana kunze uku kumasimola kwatoti kumasimola saka rimwe dambudziko rinozosimuka pakuda kusvipana paipai okay handitika saka umwe akarwadziwa stereki anopindawo rimwe dare oti ndoda kupfidzisa kunze uku kana kuti mai vemumba chaivo chaivo vaionawo kuti mukomana wangu uyu anenge ari kuita gumbo mumba gumbo pai panze asi mukomana anenge achiramba kuti hazvisiri izvo mai vanogona kuendawo futi iri nzira yoda kuchengetedzawo rudo rwavo kuti rusabvutwe kunze kupi ikoko saka murume anosungwa ipapo inzira dzinosungisa murume idzodzo kozoitawo dambudziko rekuti iyewo pachake musana wake ukange waperawo basa zvinodaro kozoita futi kuti iye anogona kunge akaitwawo futi murume wechikwambo handi mapona zvine mhando dzakasiyana siyana ndo vanoti maspiritual husband saka usiku zvinenge zvichiitika izvo zvanenge vachiuyawo vakadzi achiita ubonde navo richifamba zvakanaka kana kwaedza akutarisawo mudzimai wake ari mumba panenge pasisina chinenge chiripo kwakutosemana hapaisina ipapo mai vanenge vakutambudzika saka zvese izvozvo izvo zvinotariswa manje mudare natateguru kuti iwewo wakashereketerwa papi pawakanyatsoitwa kuti zvinhu zvidai pagadzirwa hapana chinoramba aizvezvo zvinhu zvidiki kuve pane vane kusunga kana akakusunga iye handisungawo chaakabva azofa tateguru chero ari mupenyu vanongosunungura kutiri ipapo pane nyaya yekuti apa uyo ari kunzi asungwa kuti kunozoita vamwe vanonzi apuwa runyoka rwekuti ukaita bonde newe unogona kuzvimba kana zvinoita majuru kana zvinoita munhu iyeye anogona kusunungurwa here nemunhu asiri akamusunga tateguru anosunungura alright nekuti hapana gwenzi riri pamusoro patateguru risingazikanwa natateguru alright noti mamwe matare mazhinji vamwe ndivana sekuru saka hapana dare rinotadzikanwa natateguru nokuti tateguru ndo kunobva madzinza ndo panotangira madzinza ipapo saka hapana gwenzi rinogona kushandiswa nasekuru risingazikani kuti rinopinginurwa sei natateguru kana tiri kuti tateguru tiri kureva kuti munhu ari pamusoro pevamwe vatingati midzimu inenge iri pasi apa tanangurai paisiri maboni free handiti munoona zvinoitika mumatare vanasekuru mukatarisa vanasekuru vedu ndo vazhinji vanorombesa vanobata mishonga yekurombesa vanasekuru hati mapaona ndo mune gurumwandira imomo rinobata mishonga yakaipa rinorombesa nehuro ipapo saka mumazitateguru kunotangira dzinza kwarinotangira haritangire rakabatiswa mishonga yakaipa asi mishonga yakaipa inozouya pakukura nekuwanda kunenge kuchiita madzinza saka mazitateguru haapfuurwe hapana gwenzi rinogona kushandiswa nasekuru rinotadzikanwa kupinginurwa natateguru vazukuru ndodarira kuti muri kudzidza kana mune mibvunzo sekuru vari muno munhu asi handizi kuti mune mibvunzo upi wacho unoenderana nenyaya dzatataura here kana dzedziri kuitika muupenyu hwako sezvamboita mukomana ataura kuti mudzimai wangu ari kungobva pamuviri tanzwa kuti anokwanisa kubatsirwa iwe rako dambudziko rauinaro nderei riri kukushayisa hope rako dambudziko raukaenda kuchipatara ukanzi harirapike nderei rako dambudziko raukaenda kune vanhu vakawanda vachingotaura kuti iri taritadza ndozvavautaura kuti kuna tateguru sekutaura kwavari kuita kuti tateguru hapana zvavanotadza makasununguka kuti muvarovere runhare muchienda muchinobatsirwa kudare ravo ikokoko tichanzwa zvekare imwe nyaya yatoda kuti tinzwe panapa tisati taenda kunyaya iyoyo pane mamwe manhingi auinawo here mameseji pane comment yandichazva ndabvunza mubvunzo wangu hani nekomenti napelagia mukora yazvinotendwa basa rine mhupuriro kudai tateguru chandada pana tateguru havazvikudze havazvipe mbiri vanotopiwa mbiri nesu varapwa vavo vanoita mubvunzo wangu wandanga ndinawo ndofunga nyaya dzandakati dzakati ndina tateguru ende dzimwe dzacho ndini ndauya nadzo dziri nyaya dzanenge ndaita inini asi tichonoti pavanhu vacho vazhinji tateguru andaiuya navo vanga vasina kana chavairi vanacho
Indira kuzoti sei tateguru tozoti vamwe vanoita basa ramunoita iri munhu anogona kunzi auye nemari yekuti kana akada kuifunga haana kwaanoiwana, asi ndofunga pana chausapa makamubatsira pachena. Sei tateguru vachibatsira pachena semabatsiro avanoita vamwe vanenge vasina kuti havana, notongoziva kuti ndakangonzwa nyaya yekuti ndakuda kubatsirwa chete akutofunga pakutodiwa mari yakawanda. Tateguru vanoona nekuziva kuti munhu uyu ari kunyepa here kana kuti haasi kuita sei, haasi kunyepa. Hapana asiri munhu ka. Tateguru vanotachenga wose manhanga, hapana risina mhodzi. Asina mari angafanira kuti afe here ndoda kuti hana mari. Anobatsirwawo zvinoenderanawo naiye achipora. Asi wewewo kana aitawo muzukuru wanenge akasimbawo anofanira kusunungukawo kakuripawo mapadza anenge ataurwa nasekuru womudare kuti sekuru akwanise kuenderera mberi vachibatsirawo avawo vamwe vese vanenge vachishaya, nekuti kushaya kuri pamunhu wese. Uyezve vamwe vanenge vatenderera, mavanenge vatenderera vachifamba vanenge vachisiya mari. Tosangana nomwe munhu kuti anouya uchina kuti munhu shuwa mari yanga iripo asi haachisina kana chaina asi dambudziko achinaro rakakurisa. Saka tateguru vanotaiwa atibatsirei kutendwa kuriko kumberi, ndo zvinoitika izvozvo. Tiri kunzwa kubva kuna tateguru. Nhasi tinavo mustudio tateguru. Vamwe vasati vaenda pamwe pano vari kumhanyira kumabasa, imi munowanika kupi tisati tanzwa nyaya yemusikana wekurutsa ropa achizadza bhaketu? Ini ndowanika kuchitungwiza uku kuzengeza 5 kuRockville pahouse number 16167 ndo pandowanika naika pa 510 ofapo opposite nechikoro chiri kuvakwa apo stairs icho ndo pandowanika ipapo. Kana munhu achibva muno muHarare akananga uchitungwiza anofamba sei kana ari kushandisa public transport kuti asvike kumatare kwenyu? Kana achida kuzoburukira padhuze anofanira kunokwira kumbare uko, kwira makomba anenge achishedzera masteps, asvika pamasteps ipapo bva azokwira makoni nekunze paanonoburukira pa 510 off ipapo kuenda pamba. It's about 250 to 300 meters padhuze. Kune vazukuru venyu vari kutiona vari kuSouth Africa, vamwe vari kuUK, vamwe kuAmerica nekuCanada. Munoshanda sei nevanhu vanenge vari kunze kwenyika panyaya dzekuitirwa matare idzodzi? Kuitirwa matare vanoshandika nawo zvese izvozvo. Kuitirwa matare parunhare natateguru kupinda mudare nerunhare zvakakumbirirwa izvozvo. Munhu anopinda parunhare $50 yake. Asi kana paitawo zvimwe zvinenge zvichioneka ipapo haizofaniri kudarika pa$100. Kana achiita zvekuuya mudare $20. Saka vari kunze kwenyikavo kana vachinge vapandirwa matare avo natateguru vanzwanana nawo, miti yavo inotumirwa ikoko ichisvika. Kunyange vangadoti kwire ndege inouya nendege, kana vakadati iye nemabhazi inouenda ikoko, zvokuti titori navo vamwe vazukuru variko kunze ikoko vanotori nayo mitombo yavakatogachira naye vachiri kugachirana nhasi. Muchiti mutombo menjera kuti mushonga nayo? Mishonga mabone free isusina napela kuti matombo tavafunga kuti pamutaura zvekwa dombo raMwari kwepo aiwa mishonga naika. Vazukuru vazhinji kune vanhu vanozoti vakaona kuti tateguru ava vanogona basa, anotangawo kumutsawo Facebook page yake, oisawo phone number yake, oisa picture kana kuti yenyu. Saka vanhu vazhinji nekuda kwokuti kune mabhogasi vari kunze uko vanonyepera kuita vamwe vanhu vanogona basa. Imimi munoitawo here zvokuti kana munhu achifona ari kunze nemi motaura naye pavideo call muchionana zviso achionana natateguru? Izvo zvakatokumbirirwa. Tateguru pachavo havatobvumi kuti kana munhu akafona afone pasiri pavideo call. Munhu anotofona nevideo call, vana nechombo anotofona nevideo call, votoendesa nhare pana tateguru. Tateguru otaura nemuzukuru wavo vachionana zvavanenge vachiwirirana vachipindurana kusvika dare raita sei rapera. Apa takakupai vanhu vakanga
vachitsvaka rubatsiro vatakanga taona isusu vakanga vaine matambudziko akutozikanwa neveruzhinji. Kana munhu achinge auya kudare kwenyu anosikuturira matambudziko ake here asati ambobuda pachivhitivhiti, haasi kuzikanwa kana kuti anongonzi gara apa otanga kuudzwa kunzi nyaya yawafambira panapa ndepapo tinonzwa kuti kune zvinonzi kurova hakata amenoti dzakaita sei idzodzo? Mudare pane vazukuru vanoziva dare ratateguru kubva riri kuMount Darwin kusvika kuno. Munhu anongosvika ogarawo pane vamwe apo. Kana nguva yake kuti apinde mudare yakwana, anongopindawo mudare osvika ozvigarira. Iye otandirana tateguru achimuudza zvaita sei, zvaafambira. Unotoudzwa zvawafambira usati watoisa mari yako yebadza. Wapedzwa pane mubvunzo here? Hapana mubvunzo. Wabatwa nemhosva dzako dzese, chiripa mari yako yebadza. Hapana panoenda munhu kumbonoreverera kana kupuwa munhu nzvimbo kana kunzimbotanga wafemba fembo yemudare. Munhu anongouya ari zvaabva kumba kwake osvika achipuwa pekugara nechombo okwazana tateguru. Kutandara kwake natateguru kutangira papi? Ipapo. Tabvunzira kuitira kuti vateereri nevatariri vagonenge vachizivawo mashandiro amunenge muchiita ikoko, nekuti tinonzwa kuti kune kumwe kuti ukasvika unotanga kunyoresa zvirwere zvako nemazita ako nekwawabva, zvokuti paunozopinda mudaro mutateguru iwo kana munhu iye ane basa iroro rekurapa anenge achiita songe ari kuziva nyaya yako stereke. Saka tatangoti tibvunze nekuti idzi dzatakakupaika idzi dzakadzataurwa padare, saka tada kuziva kuti munoshandawo sei nevazukuru. Aiwa, ivo vazukuru variko kunze ikokoko vanouya mudare musiri munenge mavauyisa vanenge vasina kubuda pazvivhitivhiti variko. Vane vachitambura vatine taburitsa hama dzangu. Saka tiri kuti variko zvokuti vanenge vachitoombera maoko izvo kuziva tateguru izvi chokwadi zvautande zvechokwadi izvozvo. Kumwe anouya kudare kwenyu kabata asi haasi kuti inini handidi hangu zvekubata mushonga ndinongonzwa kutya kana kuti handina nyobhirivha nezvazviri, asi ndoda kuti mundishandire padambudziko ratiri kusangana naro, kuti kumusha kwedu kuri kungonzi tiri kungopera asi hansoda kubata mushonga. Anoitwa sei? Chinhu chonzi kubata mushonga konzi kubata mushonga. Kubata mushonga une ropa ndochichonzi kubata mushonga ichocho. Kana tikataura nyaya chichinzi kubata mushonga, vazukuru kana makateerera, chichonzi kubata mushonga. Kubata mushonga une ropa waunenge uchireverera kuti chakaipa ngachiende kuna nhingi, muchireverera nemazita kunyange kuzvipfugamo chaiko. Ukaona uchinzi ndakupa dombo iri reverera, kana kuti mvura iyi reverera, uchitaura nezita remumwe rahama yako kuti chakaipa ngachidzokere kwaari, ndokubata mishonga ikoko, ndouroi ihwohwo. Kana kuri kwekuti tiri kukupumha mhepo, uyezve chimwe chakanakira dare, ndoda kungozvitaura vazukuru vakateerera, chero ukauya uri mumwe chete iwewe, tateguru havambofa vakati mhepo iri kutambudza ngaireverere kuti tiende pano mumwe munhu. Ukatoyawo uri mumwe chete wabereka dzinza rese uko, wabereka dzinza rese, nokuti nyaya inenge yakuitwa ipapo inyaya yemadzinza. Kana midzimu yakatosungwa mumusha inosunungurwa kuburikidza nani? Newe iwewe. Asiwo kana paina ane chakewo, kana munhu akarambawo mombe yapindawo mubindu make kuti mombe yandidi ngaidzokerewo kudanga kwayo, aizvo hazvinazvo mhosvawo izvozvo izvozvo zvagara zvezvi zvinoitika. Asi kwete kuti reverera nezita remunhu ndokubata mishonga ikoko. Kana yaa mishonga yekudya yekurapwa hakuzi kubata mishonga, hwava kurapwa ihwohwo. Asi mishonga yacho inofanira kunge isina mhiko zvinozokukanganisa mangwana. Mameseji Liberty Mbombera anzi ndanga ndichikushayai kuMount Darwin, foni yainge yakarasika tateguru, ndiri kuuya kuzotenda, ndagwinya kuita dumbu. Ndouya anga chimboti vakandibatsira ndiri kuMount Darwin. Liberty Pelagia Mkora, ini ndiri munzira ndiri padhuze paJoburg apo. Anzi kutoudzwa kunowanikwa sekuru unobhadhara 40 years, takazviona. Well done Sly TV. Aiwa, tinotendawo nesuwo nekuti tenda kwamuri kuita. Isusu tinongonziwo Sly Media TV Building Bridges. Zambuko ratinovaka ndere kuziva kuti kune munhu ane dambudziko, vana tateguru vobva kuti aiwa uyai naye kuno kuti mugadzire, anoita zvakanaka. Regai iye zvinezvi timbonzwa nyaya yemwanasikana akanga achirutsa ropa
kwenguva yakareba tikaisa pa Sly Media TV. Tateguru vakati aiwa kunoko hapana zvinokona ngauye kuno. Regai munzwe achitaura nezvedambudziko rake painterview yaakaita naPelagia. Right, kutanga kwazvakaita zvakangotanga ndichangopedza kosi yangu yeteaching 2022. Kutanga kwazvakangoita ndakangotanga kunzwa mudumbu kurwadza. Pati semunhu akakura asina dambudziko rekumborwadzwa nemudumbu, zvisina kana kumbondifungurudza kuti chii, kusvika ndakungorutsa zvinhu zvandakaona sekuti zvinhu zvanga zviri zvered. Saka kutanga ndakangoti hameno chandadya uchaita sei chandiipirawo mudumbu. Takatosvika pakurara manheru ndobva zvachiwedzera kurutsa, ndakurutsa ari macloths eropa aya. Apa kubva masikati ndairutsa riri fresh. Saka manheru ndakanda kuzorutsa ari macloths. Ndobva ndakazotoona kuti nekurwara kwacho ndanda kutonzwa mwiri uchiita kakuneta. Ndokumbira muendesi nemuendese kupi kuchipatara. Ndiri kurutsa zvinenge ropa, ndandisati ndatozvibhilivha kuti iropa. Ndobva ndazoendeswa kuMutare General Hospital. Ndobva ndakasvika ndichinzi anenge mableeding ulcers ari mudumbu. Ndichibva ndarapwa zvichibva zvapera. Kubva ipapo tatiri muna July. Tichibva tafamba kusvika muna December. Tichibva ndatanga futi kurutsa ropa iroro. Ndobva ndakazoenda kuna sisi wangu kuwanodzidzisa kuMount Darwin kunonzi kuNyamasisi kudhuze nekuKaranda. Tichibva ndaenda ikoko. Ndobva sinzi ndine mwana ndaiti kurwara kwacho ndandisingazokwanisi kuchengeta mwana semunhu aigara ega, ndagara ndega nemurume wangu. Murume wangu anogoitawo zvekubata-batawo izvi. Saka kuti agare futi pamba achindichengeta ndakaona kuti hatizokwanisi kudya nekurarama. Ndichibva ndaenda kumba kuna sisi kuKaranda kuna sisi wangu. Ndobva wandiendesa kuKaranda Hospital. Ndichibva ndasvika ikoko ropa racho randinorutsa ipapapo raratiwedzere kudarika pane randakamborutsa pane pekutanga. Zvekuti ndokunotosvitsa kana hafu yebhaketi chero chibhaketi chekugezera chiya. Ropa richibuda rese mumwiri. Pando pandakanzi ndasara neropa shoma mumwiri. Ende vaiti vakandiwedzera ropa rairamba richingoita shoma. Ndichiramba ndichingorutsa rimwe racho ndichiita rekuchaya. Saka ndakasara ndine ropa shoma ndipo ndakatanga kuzvimba dumbu. Ndobva ndazvimba dumbu rangu rinokura zvekuti rinotondiremera zvekuti handizotokwanisi kana kufamba. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Ndiyo hurukuro yakaitwa naPelagia achikurukura nemwanasikana. Ukateerera interview yacho yese mwanasikana iyo interview yakatombomira achichema Pelagia nekuda kwekurwadziwa nekushungurudzwa uye nekuti dambudziko ranga ragara kwenguva yakareba achishaya rubatsiro. Chokwadi anga ane nguva achitambudzika. Iye achitaura kuti dambudziko rakangoti achingopedza kungoita kosi yake yeteaching ndopakabva atanga kunetsekana dambudziko iri. Ende mumusha mawo imomo manga matombofa mukoma wake iyeyo nesame dambudziko rimwe chete iroro. Hanzvadzi yakewo akanga afa, but anga afa akaita zvokuti aingooma mutezo, saka anga tambudzika Juliet. Ndataza kuti kumusha kwavanobva uko kunoratidza kuti varoi variko. Varoi sezvamutaura sekuru, varoi variko. Apakaoma. Regai tinzwe mwanasikana akabatsirwa natateguru. Regai tinzwe nyaya yakewo kuti iyo ari kuti iye zvinezvi zvave papi. Regai tiplay audio kubva kune mwanasikana. Inini ndaiva nedambudziko remudumbu. Ndairutsa ropa. Ndichibva ndazoendawo kune weSly Media TV. Vakatora nyaya yangu vakaibuditsa paTV. Sekuru Ndudzo wakaonawo nyaya yangu ikavabatawo vakati ndiuye kwavari vagondibatsira. Ndakaenda ndichitungamirirwa neweSly Media. Sekuru vakanondibatsira
kubvawo pandakabatsirwa nasekuru pandakapiwa mishonga yekunwa ikoko, mudumbu mangu pari zvinezvi hamuchanyanyorwadza. Uye kubva panguva yacho yandakabatsirwa natate Gurundudzo handina kuzoita dambudziko rekurutsa ropa kubva nguva yacho iyoyo kusvika pari zvino. Saka ndinongoda kutendawo Wesley Media nekutambira kuvakaita chichemo changu pachinondisvitsirawo kuna Segurundudzo. Uye ndinongoda kutendawo tate Gurundudzo nerudo rwavo rwakaratidza, vakandibatsira pasina kana muripo. Ndinongoda kungotenda nekuti pari zvinezvi ndaakunzwa zvakanaka, handicharwadziwi sezvandaita. Uye ndanga ndisingachakwanisi kana kushanda, but pari zvinezvi mwiri wangu ndaakunzwa zviri nane zvekuti kana kubasa kana kushanda ndinokwanisa kushanda. Saka ndinongoda kutenda pane zvese zvandakaitirwa neWesley Media pamwe chete natate Gurundudzo. Maita basa. Matendo ari kuya kwamuri aya tate Guru nekubatsira kwamakaita mwanasikana. Ya, zvinotondifadza zvikuru nekuti inini pachangu ndanga ndichitoshaya kuti imi mwana mukanya kubva mauya nemuzukuru wangu uyo ndichimubatsira, mabva mangoti tsakata akafa kana kuti mupenyu. Zvino ndiri kutofarawo ndichitonzwa kuti ari kutotaurawo nemi achitotendawo kuti mupenyu akuda kutoenda kubasa. Aiwa, mhosva tinoitambira muna tiregerera Vhuramai zvinowanda nekuti mafoni edu anoswera achitambira nyaya dzematambudziko. Saka kazhinji kacho anogona kunge atotaura kwatiri kuti zvamira zvakanaka. Isusu shungu yedu kazhinji kacho tinowanzoita bias kurerekera kuna asati awana dambudziko yotoita kutoti nekuti hatizi kuzviita kuti titsvage kutendwa kokuti tinobva takutomera takutoti kumumowo futi anga ndokunonyanya wandira pfungwa towana kupepeturo yekuti tinomuona kana tikwanisa kunomuona. Ine takutoti takatotaurana pano pakambani kuti ane dambudziko ngaauye kuno timbotaura tiri muno mustudio, nekuti iye zvinezvi Wesley Media yacho haisina mari nekufamba tichienda kupi tichiteera vanhu. Muri kurangarira takaenda kubhuhera tichiteera mukomana uyo ari kurapwa ane maziso asiri kuona uyo, kubhuhera hakuzi pano. Iva takaenda kunikirikino kuruwa tichienda tichinomuona mana murehwamu kune kumwe kwatakamboenda futi mukazokuenda imimi futi tiri kwese kutinge tichingoisa peturu ichiita se ichienda wotozopedzera kutona kuti inga homwe haisina chinhu. Saka takutoti vanhu vauye kuno, asi kutenda zveshuwa vanga vari kutenda, isusu tisina kuzosvitsa mashoko. Pamwe pacho patinokufonerai hamudayire foni ndo patinoitaita shungu, asi tinoziva kuti mune makawandirwa muri mumatare tate Guru, muchatiregerera. Matotaura imwe nyaya yabva yandibata panapa yemukomana wekubhowera waibatsirwa maziso. Ndiri kumutsvaka mukomana iyi, ndiri kumutsvaka. Makamasvika papi naye? Ndakamupa miti ndokubva anzi kana miti yakunopera tate Guru akunotsvaga imwe miti inofanira kushanda iri minyoro pauri. Saka kubva ipapo miti yavapo nokuti akanga audzwa kunzi vakomana vanga vaudzwa kunzi vachamuendesera miti yake. Saka kubva ipapo nhare yake yacho haisi kuwanika, hapana kana chiri kuwanika kuti apedzerwe dare rake. Zoti ndaitoshuvirawo kuti imimi kana mukatipa mafambiro ekuti makafamba sei kuti munosvika kumusha kwavo tinomutevera. Tinomutevera ndotomutsvaga zvisingaite muzukuru kuti kubva abva ipo miti yake yavako yakawandisa imwe yatopera basa. Zvino ndikangoziva kuti ari apa chete apa ndototsvaga miti tomuendesera iri minyoro kuti ashandise. Ainzani zviya kundai mukomana uya ainzani zviya. Regai ndiedze zvekare kufonera baba uchitaza kune mameseji ari kuera. Regai ndiedze kufonera zvekare baba vakauya kudare nemwanasikana wavo ushu vachiuya kuti azorapwa, tinzwewo kuti ivo vari kufungei uye vari kuonawo sei nepasvika mwanasikana wavo. Uyezve dare reava vari uyo kwamutare rakanzi musha wavo unoda kuzonopumwa
nokuti kumberi kwaro rinenge raitaurwa kunzi rine midende here kana kuti rine zvii zveropa, dende reropa riri mumusha saka dare iroro mumusha mavo moda kuzonopumwa kuti mhepo ibve yapera zvachose. Vakandiudza nyaya iyoyo taitotaura tese parunhare, asi nyaya iri kuvanetsa. Maona kuti baba vapenshenia mari havana, musikana uyu anga ari tichawo haana kuzoita mabasa iwayo nekurwara kwake kurutsa ropa ikoku, musha mavo havana kana chekubata. Chandingatongoita ndechekuti hamadiwa mwanasikana mamuna uyu, dare rake harisati rapera, richiri kuenderera mberi. Pari kudiwa mari yedare inokwanisa kuita iyo ndingangoti 500 yekuti igone kutakura mota dzichibva kuno mota mbiri, imwe inenge iri mota yeSly Media, imwe iri mota yasekuru. Isu tinenge tichifambira humbowo hwekuti tinoona kuti zveshuwa zvaitwa here kuti dare ripere. Vana tateguru vachiendawo netimu yavo nana Gwenyambira nevasondosi vavo kana tiri kumatare kwavo, vazukuru vanofamba nasekuru vanove vachivabatsira kuita mabasa iwaya, tigoenda kwaMutare tigonopedza nyaya. Kana kune anosundwa anoda kubatsira mhuri iyi kuti tigoisa peturu, hapana muripo wakataurwa natateguru, hapana muripo kapa. Mari iri kudiwa imari yefuel yekuti tateguru vagogona kusvika ikoko sekudzokavari kutaura, nesuwo tiripo tichinotora chinotapa. Imari yepeturu chete yekuti toenda todzoka, toenda nemotikari dzedu nhatu tonoita basa iroro tobva tadzoka. Kana kune vakasununguka munogona kundibatawo inini kana kubata Pelagia kana cherowo paSly Media. Hatina secret, kana mari yenyu maitumira tinotozokutendai pano pamhepo kuti mari yenyu yamakauya. Kana muchizoda futi mareceipts epeturu atinoitaisa tinozenge tichase chikupai. Shungu yedu isina natateguru ndekuti vanhu vararame, vave nechiraramo, vagone kurarama upenyu hunonakidza hwepano pasi. Kana kutaura natateguru ndudzo, motumirawo futi mari kwavari, zviri kwamuri chero kwamatumira, basa iroro rinoitwa. Kana rakamboitwa kubva pekutanga kusvika izvinezvi pasina mari yabviswa, pasina atipa mari yepeturu, tingazotanga here kuzoti mari yenyu yamauya totanga kutoi hatizokwanise kudaro. Regai ndiedze kurova runhare Pelagia achiedza kunzwa kuti pane mamessages here aripo, tonoti ndikwanisa here kubata baba vake. Baba vake vanonzi andingozviya senemu, pana achiri kuirangarira Chitembwe. Regai titrage tonoti ndivo here runhare rwacho rwandiri kufona urwu. Manhamba anondiwandira pana. Verenga kuma message nchitsvaga baba. Hanzi naLeon Kashoti, hasiri ega uyu ane dambudziko remimba. Ini Sane Chombo watateguru ndinobvuma kuti vanobatsirika nekuti pane mumwe akabatsirwa nemwana akakwanisa 1 week nezuro. Pane vamwe vaviri tete nemuroora. Baba ndiani wangu andikutora naye? Achitembwe ndafara ndakubatai. Ndinangoti ndingonzwa muchidimbu kuti iye zvino izvi kubva pamakauya kwatateguru zvakamira sei. Munogona kuenda pasina noise tichitotaura here? Ndine urombo nekukufonerai ndisina kutaura nemi, ndasina kuziva kuti muri paworkshop. Muchifamba muchitaura ndina tateguru ndudzo vari muno, tiri live paSly Media TV. Tanga tiruda kunzwa kuti musikana mamuri kutaura kuti musikana akapora, uyewo zvekare tanga tida kunzwa kuti zvakamira sei mumusha menyu mazuva ano maererano nekurapwa kwakaitwa mwanasikana wenyu. Chekutanga musikana araidya acharutsi zvake. Tinotenda. Wanosara wamwiri ungaonita zvake asi haazvanani. Tinotenda. Kuya chechipiri mumusha patori nezvakabva kuitika mai manja. Zvekuti saidi iroro kumunhu kuvanhu vanga vari kundiacuza kuti pane zvemakaenda koromba. Vanhu ava kumba kwavo 1 kuri kwakambotoitikawo kasystem kemwana wavo waanga ari kubuditsawo ropa. Chechipiri pakafa munin'ina akaita zvekuzvisungirira, ndipo wakazochitanga kundiacuza kuti wakaenda kunoromba.
Imi pamakanga muchibatsirwa kudare kwatateguru kuti mwana apore makakumbirira kuti chiiwo imimi? Pane zvamakakumbirira here kana pane zvamakangoudzwa natateguru kuti pane vari kukuroyai? Zvinoenderana kushaya kwavo nekuzvisungirira, zvinoenderana here nekuti ndo vane chekuita nedambudziko ramaisangana naro mumusha? Tateguru hawana kudaro. Wakati iwo ndichakupai mishonga yekuti munobatsirika mwiri wemuwe watano. Mozouya kana maona mari yekuti tizouye kutigadzire pamusha. Kana nagadzira pamusha ndo pachazonga paine wataitawo back to sender kana wariwo vanhu vari kufiringa. Alright, aiwa tinotenda. Ndiri kunzwa takambotaura tese muchiti mari hapana. Mungaise chikumbiro here kuvanhu kuti vatsvage mari dzepeturu kuti isusu veSly Media tigouyawo nemota dzati ikoko? Tiri kutarisira kuti mota dzacho dzinokwanisa kuuya dzinouya dziri 3, pane pachidiwa mari inogona kusvika 500. Toziva kuti kana ichiuya iri 1 kana kuti 2 dzinogona kuda kuti kana 300, asi apa dziri kuuya dziri 3, timu yembira, isusu veSly Media, sekuru nevazukuru vavo. Pangadiwa mari ingaite 500. Mungaite chikumbiro here kuvanhu yekuti mari iyoyo kana paine anonzwa kuda agone kukubatsirai? Zvingagoneka, asi kana pakutanga paya ndofunga wakangondibatsira wakandipa kunga 300 rands here ndofunga. Alright. Dai kwanisika ndakanga ndatombotaura nemwana kuti pera kwemwedzi uno zikagoneka waedze kuti wangu wacho kuti waedze kuti utobata-batawo kuti zvakadini. Inini sofa tumari twangu hatisati twabudawo kuzimwa kwandandiri. Saka ndatombovabvunza wachitiwo haisati yepenjeni haisati yadini yabuda basi zviri kugadzirwa. Zvinoratidza dambudziko remari richiripo. Zvinoratidza kuti dambudziko remari richiripo kuti musumudze sekuru. Saka ndandichifunga kuti dai tikamboti mwedzi uno zotatanga kudai vasikana vangu vavo vakatsvagawo bhijana inini ndoonawo kuti ndati ikaita hayo kana yemota imwe zvingafamba. Naika. Aiwa tinotenda hatichatori nguva yenyu semunhu ari paworkshop yekubasa. Regai tiise chichemo chenyu kuvanhu chekutiwo baba vari kutsvagawo rubatsiro rwokuti kana paine anonzwawo zvake kuda kubatsira nemari iyoyo anogona kubatsira achizopiwa marisiti epeturo inenge yashandiswa. Ndizvozvo inini wacho ndichachingoedzawo tsvagisisa sinzi ndakataurawo newana kuti ndikatsvaga hangu ye300 yemota 1 titry kubatsira zvinhu zvidini zvipere zvigadzirike. Mashoko enyu ekupedzisira musati maenda ekuna tateguru Ndudzi nekubatsirai kwavakaita kusvika patasvika izvinezvi ndeyekuti chii? Masoko angu ekupedzisira kuna tateguru ndeyekuti ndinotenda chaizvo nekuti kubva ipapo patakauya zeropa haasi kukuchaika. Zvinotendeka chaizvo kuuya kana kushandawo munhu akutombogezwa mapletsi chichi mukona. Zvinova zvinhu zvinotendeseka. Saizvo ndinotenda tateguru nebasa rawakaita. Kana inini wacho ndiri ndichingozaridzwawo nekufamba kwestroke yangu yacho, asi zvine mutsauko chaiwo. Naika. Zvine change. Nemiwo makarapwa, muri kurapwa natateguru? Ndakazobatsirwa mumashure kare. Aiwa tinotenda baba, handichatori nguva yenyu yakareba. Tine shuviro yekuti tichakuonai tauya ikoko kumusha. Alright baba. Tinotenda zvikuru kwazvo. Munditenderewo kuna tateguru. Varipo vari kutozvinzwawo. Alright. Aiwa tinotenda, maita basa baba. Zvakanaka. Tatenda.
ndababa achitembwe vakabatsirwa vane mwana ndo baba anyakubereka mwana akanga achirutsa ropa asi tiri kunzwa kuti kurutsa ropa ikoko kune kwakuitikawo mune dzimwewo dzimba tateguru amene kuti zvakamira sei kana ndogobhe kuti usaenda here kana kuti pane asanganawo nezvaakabata zvamudzokera isa hatichaziva. Inini chandoziva ndechekuti panenge patsikwa natateguru kuti vatanga dare ipapo munhu akangwara akagara aona zavirira iroro ngaaregedze kuda kuyera nyoka negavi kana kuyera rukova negumbo unohwengurwa. Saka ini ndiri kutoziva kuti zviri kufamba aiwa zviri kufamba basa muri kubata zviri kufamba noti kana wakuonawo kuti ropa ranga timborutswawo neokura zvaendawoko pakuitiwo zvimwewo zvimaminimini kungotiwo muro imhuka isingatendi inoda kutenda yaona. Saka ndo shamu dzine tsarapo dzinotaurwa natateguru idzodzo dzakutanga kuda kuti tambirai kure. vazukuru venyu vanochengeteka here apa nokuti vanonzi ndo vaakupumwa kana iri nyaya yakanangana zvakangoitikawo zvazvo here icoincidence here asati akunatsoziva nokuti vabudawo pachena kuti aiwa takazonzi go back to sender kana vasekuru vazouya kumushando pachazoitawo izvozvo hatisi kunatsoziva. Ivo vanochengetedzeka sei nokuti zvinezvi vaakutonongedzerwa kuti iyo ndo vavaroi? Ivo vacho vari kuvanongedza kuti varoi vakazviona kupi? Ndo panongoyo mubvunzo wangu kuti vakazviona kupi? Vaona kuti dhibhura ravo ravanga vachida kuti rigare rakarova uko raramba. Saka zvakangofanana izvozvo. Naika. Zvakafanana. Rekati medaona pela kune manhingirine kune makomenzi ari kwere. Pari zvinaiwa apa. Hapana. Tate kuti tichipeta chirongwa chinechi. Makabatsira zvakare mumwe musikana anga ari aive kuSouth Africa aitwa mudzimai nechikwambo akambozvarwara akazvimba futi makumbo dare rake rakamira sei tichipedza chirongo? Aiwa dare rake rakafamba zvakanaka reri ndofunga akatouyawo pamhepo akaripupurawo ega mafambiro arakaita nezvazvakaita. Munemwe mudzimai futi asina kuzobvuma kuzobuda paTV ari kuti ndinotya futi varoi vangu mukadzi aitevera kasingapera. Aiwa zvakafamba zvakanaka iye aitova achidaro akanga achitona dambudziko rekuti akanga akatopofomadzwawo kubva kuma98 asauyawo mudare pasvondo rimwe chete akanga atorasa magogorosi zvakaita mwene wazvo Pelagia izvozvo haiko zvine zvaakutongofambawo semumwe munhu akuchitoverengawo zvaanoverengawo semumwe munhu. Saka hazviri mugwara rakanaka. Havasiriwo vega vakawanda vazukuru variko kunzeko tingavapedzi. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru vari kurwara uko vatenderera nyika vamwe vacho pamwe havana chekubata? Kuvazukuru vangu vari kunze uko kuvazukuru vatateguru vane matambudziko aiwa musatyira kure ndo musangani muchiona dare ratateguru miripo yaro chaiyo pekutangira kuti kuya kuzopinda mudare $20 imari yakareruka weyoyoyoyo imimiwo muri kutoshaya vacho ndo mukana iwoyo musatyire kure uyai padare motaura natateguru muchiwirirana asi handina akambodzokera achitatadza kubatsirwa noda kwekuti hana chaakapfumba. Notateguru ane vimbo yekuziva kuti kana munhu wabatsirika kumberi kwaunoenda kuzwa notambanuka unoita sei zvakare unodzoka uchisikotenda. Tinotenda nhamba dzatateguru ndo dziri kuiswa pascreen apo. Nyaya yaPelagia taiverenga here? Rega tione karimbopfeka mamasa sekuti chato yako indanzwa kuti musikana akarasa magirazi ka ndikutoona kuti nemwe muri kurwara asi muchiyambutsira vamwe ndiri kungoita gomera iyo tiri kuuya kuzorapwa tateguru. Pelagia Mukora zvikanzi taura zvako mudikani vane rudo rwechokwadi and vanobatsira dambudziko kwete kuda mari kwevanhu. Well done Sly Media TV. Motres wena matete zvikanzi Sly Media to the world munotendwa. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Pelagia Mukora zvakare hanzi zvamunobata zvinoshamisa. Mumwe Pelagia amboti futi Sly Media TV munodadisa zvakaoma veduwe tateguru vari kubatsira. Ine ndiripo Nesta Caroline Masango ndokuSouth Africa wewe anditika ari kuti ini ndiripo ndakabatsirwa natateguru ndudzo veduwe musikana wekuSouth Africa wewe wokuti aida kujoiniswa uroi namwene.
ndakumurangarira iye aitwa mudzimai nezvikwambo zvichiita jealous kune waanenge ada nemwoyo wake chaizvo chaizvo. Zvikanzi izvona ndingiri ndati handizoti tatakuverenga inonzi ndanga ndichikushayai kumount Darwin, tataiverenga handiti phone number yange yarasika, ari kuuya muzukuru yanzi ndiri kuuya kuzotenda. Vadiwa vateereri, Pelagia ungaoneke here vateereri, hatisisina nguva tadya nguva yestudio. Alright, tinotenda kuvateereri vanga vachiona, rambai muchiona chirongwa ichi ngatidzifambirei. Chirongwa chatinacho nhasi mavaona sekurundudzo, nhasi vakarova sutu flambo chikunyatsomecha zita. Kune vanenge vachida kuzobatsirwa namba dzavo tadzisa paskrini, munongoenda ikoko munobatsirikana. Ndinofara kuti nhasi ndanga ndiriwo pano nemi mukoma Sly. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tateguru onekai vateereri. Aiwa, tinokutendai vateereri nekuzvipa nguva yekuteerera. Ndinoimba muchabatsirika pane zvamunoda. Dare ririko rakamirirai mimi, musatyira kure, musafananidze nguo nedzatarubva. Rangu dare vasingarizive uyai mubatsirike. Matatenda. Tinotenda zvikuru kwazvo. Winter video advertising promotion iri kupfuurira mberi. Pari kungodiwa kungoti $20 per day for 5 days, $100. Tichiplaya video rako tichiisa pamavideo edu ari kuonekwa zvekuonekwa zvaya zvine mukurumbira achipfuura kuma 20,000 views, mamwe achizodarika kusvika kuma 100,000. Chinongodiwa nchekuti ungouya nevideo advert yako ye 30 seconds. Uyewo zvekare kana usina video iyoyo unogona kugadzirwa nevegraphics department vedu, vanokuchaja $15 chete vokugadzira yatinoti animated video. Video rine simba kupfuura maflyer. Unogona kuita top up panyaya yemaflyer. Uye video ratiri kutaura nezvarero unokwanisa kunge uchirisa pamastatus ako paWhatsApp, unokwanisa kunge uchiritenderedza maWhatsApp, vanhu vanorivhura vachiriona nekuda kwokuti haridye mabundles evanhu akawanda. Ndosaka tiri kurisa pa30. Charakanakira ndechekuti ungangojamba uchiti aiwa $20 inenge yakawandisa rega ndiende kuYouTube direct. Isusu video yedu haiskipwe, hakuna munhu ainzi skip after 3 seconds. Saka ukatora video yako ukaenda nayo isati yapera munhu anenge atoiskipa. Asi panapa vanhu vane mukana wokuiona paYouTube, paFacebook nepaTikTok pedu. Inini chirega ndichioneka. Ndakamirirawo zvekare audio operator wedu Kundai Chitate. Tinotenda zvikuru kwazvo. Vision mixer wedu tarumbidzwa Rudenya, technical director. Tinotenda zvikuru kwazvo nekumira nesu pano paSly Media. Mangwana todzoka zvekare nechimwe chirongwa, saka subscribe nekufollowa papage pano apa paSly Media TV. Pari zvino ndoti musare zvakanaka, ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa mazvita. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Oh, oh.